mapepe mneziwa. Mapepe doctor. Munene kundichitamba kuti mapepe. Geza manaka kushtuaizika manaka ndikunyevera last time ndakaita video yini namudira shoshe video ndaiposta this video yakutosvika almost 30,000 ma viewers paShema TV pedu isusu pamunoziva pepe maShemarians mamwe vakati yes mudira shoshe tomusa 2015 ndo vakaita kuti nditore license 2018 ndo vakaita license ndikati aiwa you don't know mudira shoshe mina from that day roriria vamwe vakati why dero guys ndirashoshe ndakandayo tangoita malessons nawo but indaizoswera zvangu zuva rese because ma 30 minutes ndichiswera zuva rese nekuti ndaida kuti ndikurumidze sei kubata zvinhu zvangu nekubva ndatora license yangu ndanga ndanyara mudirashoshe handikuda nhema ndanyara ini nekuti zvinhu pese pandaida kuenda kupi kunhu ndaitomba ndirashoshe vakanditi aiwa don't worry 4 days dzakadii dzakawandisa saka ndirashoshe timbundititurutindwe mamati panhambo ndabai kutaurirai ndizvozotaizo ndidai kutaurirai kuti kana makaita maresensi akakwana zvinhu zvenyu zvinofamba makaita maresensi mashoma hapana chinobuda maresensi ndianoita kuti munhu akwanise kudhiraivha inini ndichakwenya uku kukwenya wana ndaita kukwenya saka maiona kuti itai maresensi akakwana kuti munhu unzi dhiraivha unenge waita chikoro chakakwana unenge wakwenywa kuti iwewe utore license ne2 license malicense akwana kuita 75 tichienda ku100 ndokuti munhu wadhiraivha nokuti inini ndakakuti imiite zvechitsotsi munopira muroda taipautengesai nechitomutengesai ipapo saka ndo license kazvandikura mudirashoshe was there for me vanhu havazvira kundiwa rakanyasuka mudirashoshe varipo through thick and thin tinandikurira nhema vakamira handambonzwa mudirashoshe pakanditikuiti imaimi munedzunga musi kutadza kudhiraivha zvakanaka imaimi pembe zvakananga hai ndingada kurira nhema pane ndiri kuda kukuzai pamberi pevanhu aiwa mudirashoshe is very patient indaibva kupandangura matunhu kubva kugrevhi pese kuti ringa mudirashoshe the first day randakadzidza navo ndakaswera obviously zuro wese ndakaswerera zvakare navo ndakatota akawandisa kandaita more than 5 per day because ndaida hanguchi nekukasira nhasi chaiye ndaifungwa mudirashoshe sezvo vanditi wakundopinda uko ndikati ayoshuwa mudirashoshe ndauda kutoshema nhema iri paya ini kana ndatoti munhu aibva ka ndinenge ndichitaura chokwadi nditi munhu aibva ndichiyepera mukaona ndakupasisai pano kana ikoko matopasa ndozvandinenge ndichida izvozvo inini kana muchida kuzotaurira umwani inini ndinowanika pa 0772 552 553 again 0772 552 553 ipapo ndo paunondibata ipapo handini mukaona matumira munhu handide kuti ndinyadziswe anosvika ndichimubika kusvika aibva ndichikwenya saka mota yakanzi ndichakwenya hazvirove kuti chakwenya kukwenya bhezi kukwenya vanhu kuti munhu atore license but handikura nyama mudirashoshe ndambomudaziya painandakutsvaga kuti mudirashoshe waitepaiwa mudaziya ndechitoziva kuti zvakatoita kare akateukazeipa panhu pane vanhu vakawanda asi mota hamuna kuona makwiriro amaita hirikungoti one time mudenga maenda mudirashoshe vatishimudza mudirashoshe imonyeka ndakutsimudzai nokuti ndandafara kuti zvandakakudzidzisai maita izvozvo chaizvo saka guys chimboita inonzi mapepe munoziva mapepe doctor. Munene kundichitamba kuti mapepe geza manaka kuchitungwiza ndokunani kuna mudirashoshe please kana nhamba dzawo dzakona as usual ini munondiziva ndinotopusha munhu kusvika zvaita chete 0787872285 munonditextira ini ndokupai nhamba dzacho dzamudirashoshe ndova munotsvaka mudirashoshe havatuki please mudirashoshe havarovi mudirashoshe havana munhu ndakanzwa vachichirira nhasi even kumadhiramu ndambotofungwa kuti handichadi nokuti kurwadza
ndakashosha kati nema uri kufuna handi saka ndozvitenda ende vanoshanda neassistant wavo ndozvitenda zvakare kuti zvavanga vachiita nenyika haina handikura nhema. I wasn't even expecting kuti ndiwane service yakadero saka ndakashoshe last words chandaita kuti muenda kunopinda kafu mudumba hamutadzi kupinda munhu kana dai uchienda kunoita exams chaiyo haungare kurovhe vanhu nguva ichipera unongoenda wopedza hazvitore gore uchiita zvinhu izvozvo zachitoziva kutoti maibva kudhara kana mudumbu maminetsi mashoma shoma maita maziona zvamaita ipopa mangochiedzwa hapana kutakurai mukapinda mukapinda mukaita zvakanaka izvozvo zvandifadza saka maona ndakubata chisimudzai zvandichifara nazvo. Apa iclass G? Class 2. Class 2 mwana ndiri kuvheta imesa marori saka ndinashoshe ngatichi bye bye kwani bye bye. Mapepe munoziva mapepe doctor munenge muchitamba kuti mapepe ageza manaka aizika manaka ndikunyevera last time ndakaita video yini ndakashoshe video mandaiposta this video yakutosvika almost 30,000 maviewers pashema TV pedu isusu pamunoziva pepe mashemarians mamwe vakati yes mudhirashoshe tomuza 2015 ndo vakaita kuti nditore license 2018 ndo vakaita license ndikati aiwa you don't know mudhirashoshe mina from that day yerori iriya vamwe vakati wai dero guys ka ndinashoshe ndakandayotanga kuita malessons nawo but indaizoswera zvangu zuva rese because ma 30 minutes ndichiswera zuva rese nekuti ndaida kuti ndikurumidzoita sei kubata zvinhu zvangu nekubva ndatora license yangu ndanga ndanyara mudhirashoshe handikura nhema ndandanyara ini nekuti zvinhu pese pandaida kuenda kupi kunhu ndaitomba ndinashoshe vakanditi aiwa don't worry 4 days dzakadii dzakawandisa saka ndinashoshe timbundititurutindwe mahamati panhambo ndadai kutaurirai ndizvozvotaita ndidai kutaurirai kuti kana makaita maresensi akakwana zvinhu zvenyu zvinofamba makaita maresensi mashoma hapana chinobuda maresensi ndianoita kuti munhu akwanise kudhiraivha inini ndichakwenya uku kukwenya vana ndaita kukwenya saka maiona ndichi kuti itai maresensi akakwana kuti munhu unzi dhiraivha unenge waita chikoro chakakwana unenge wakwenywa kuti iwewe utore license ne2 lessons malesensi akakwana akuita 75 ichienda ku100 ndokuti munhu wadhiraivha nokuti inini ndakakuti imiite zvechitsotsi munofira muroaaiitengesai nechitomutengesai ipapo saka ndo license yazvandikura nhema mudhirashoshe was there for me vanhu havazvina kundiwa rakanyasuka mudhirashoshe ka varipo through thick and thin tinandikuraya nhema vakamira handambonzwa mudhirashoshe pakanditikoiti imaimi munyadzungu hamusi kutadza kudhiraivha zvakanaka imaimi pebe zvakananga hai ndingada kureva nhema kwai ndiri kuda kukuzai pamberi pevanhu aiwa mudhirashoshe is very patient indaibva kupandangura matunhu kubva kugrave pese kuti ringa mudhirashoshe the first day randakadzidza navo ndakaswera obviously zuro wese ndakaswerera zvakare navo ndakatota akawandisa ndaita more than 5 per day because ndaida hanguchi nekukasira nhasi chaiye ndaifukwata mudhirashoshe sezvo vanditi wakundopinda uko ndikati ayoshuwa mudhirashoshe ndauda kutoshema nhema iri paya ini kana ndatoti munhu waibva ka zvinenge ndichitaura chokwadi handiti munhu waibva ndinyepera mukaona ndakupasisai pano kana ikoko matopasa ndozvandinenge ndichida izvozvo inini kana muchida kuzotaurira umwani inini ndinowanika pa 0772 552 553 again 0772 552 553 ipapo ndo paunondibata ipapo handini mukaona matumira munhu handide kuti ndinyadziswe anosvika ndichimubika kusvika aibva ndichikwenya saka mota yakanzi ndichakwenya hazvirove kuti chakwenya kukwenya bhezi kukwenya vanhu kuti munhu atore license but handikura nhema mudhirashoshe ndambomudaziya painandakutsvaga kuti mudhirashoshe waitemudaziya ndechitoziva kuti zvakatoita kare zvenyika panhu pane vanhu vakawanda
kuona asi mota hamuna kuona makwiriro amaita hiri ndakwira one time mudenga maenda apara utarasvozvatishimudza utarasose imonyeka ndakusimudza ino kuti ndandafara kuti zvandakakudzidzisai maita izvozvo chaizvo. Saka guys chimboita inonzi mapepe munoiziva mapepe ndokuti munenge muchitamba muchiti mapepe guys amanaka kuchitungwiza ndokunani kuna mudharashoshe please kana nhamba dzawo dzakona as usual ini munondiziva ndinotopusha munhu kusvika zvaita chete 0787872285 munonditextiraini ndokupai nhamba dzacho dzamudharashoshe ndova munotsvaka mudharashoshe havatuki please mudharashoshe havarori mudharashoshe havana munhu wandakanzwa vachichirira nhasi even kumadhiramu ndambotofunga kuti handichadi nekuti kurwadza ndarashosha ukati nema uri kusvina handi saka ndozvitenda ende vanoshanda neassistant wavo ndozvitenda zvakare kuti zvavanga vachiita nenyika haina handikura nhema I wasn't even expecting kuti ndiwane service yakadero saka ndarashoshe last words chandaita kuti muenda kunopinda kafu mudumba hamutadzi kupinda munhu kana dai uchienda kunoita exams chaivo haungare kurovhe vanhu nguva ichipera unongoenda wopedza hazvitore gore uchiita zvinhu izvozvo zachitoziva kutoti maibva kudhara kana murimo maminesi mashoma maeta maziona zvamaita ipopai mangochiedzwa hapana kutakurai mukasvika mukapinda mukaita zvakanaka izvozvo zvandifadza saka maona ndakubata ichisimudzai zvandichifara nazvo apa iclass Class 2. Class 2 mwana ndiri kuvheta imesa marori saka ndirashoshe ngatichibhabha ikwani bye.